vanhu vanopinda kuchechi kwaprofeti Magayi uya panapa titaurirane pakashata pari kupisa apo. The University of South Africa, UNISA, has decided to take legal action against Walter Magayi for falsely claiming to have obtained a marketing diploma and an honorary doctorate from the institution. Mavideos aripo ati izvo hazisi zvinhu zvokuti pamwe munoti paiwa but profeti vakazonzwa pane mavideos avo mbune vachitaura kuti vakazouya vakagara kunoku about a month or so vachiona zvavaiita ndobva vazovapa chinji UNISA ichiri kuti hatizvizive zvemadigrini izvozvo. I know kuti vamwe venyu munouya pana muzoti hey, touch not my anointed one. Ina handakana anointed one ndiri kubata ndingotaura nyaya iri paground. So ndo mamirira zvakaita iko zvinezvi. UNISA yacho iri kujamuka tatizvizive hatina kana ndigirikini ratakapanana nemurume iyeyo. Amen. Pamwe ndo munochiti tichangobva kuma 10 days ameno vanotsanya kumachechi kamunema kuti vanhu vari kurwisa prophet wedu. Munokwanisa kutondudzawo ndimi uyai mudefend prophet wenyu. Inini ndangoya nditotaurawo nyaya iri paground iri kutoitika. Ina handina nguva yekunyanya kuona zvakawanda hangu. Maprophets enyu kana ukambokwanisa kubhaiziswa zvepanyika unyeberonze ndine madiploma nechi wati mozvo kuzoudzwa zvekudenga kosati wakamboenda bozi unyebero zvepasi panapo kuone access yekuti ukwanise kuenda. Akosa kumana ucho vana investigator haufa muningirina nemadiploma here ikoko vamwe wakati asikazifa iziya zvayaita. Ngatisangane comment section teams. Ndafara ndikafarisisa kuwa macomrade vaiva vakuru vehondo vachitaura nhasi uno. Ndiri munhu unofarira kunzwa mafambiro anoita nyika yedu. Ndinogara kutaura ndichiti mazimbahu mafana nemadhuzva anonhuhwira wari mama. Nhasi ndofunga macomrade vakawa mashoko angu okupopota. Ini ndinopopota handimboiti zvokutamba. Macomrade, simukai mukutanga. Ndee munobata mvura yenyu muibvise sezvamataura. Ndochokutanga. Imwe vingai munhu uyo mumudza kuti sumuka sungaubve. Uyezve hafanirwi kungobva chete. Unofanirwa kundobva achisiya zvese zvaakaba ngazvisara. Haana bhizinesi rake. Vana vake mari dzose dzavakatora ngadzidzoke. Mari dzakatogwa nevana vake ngadzitokwe. Mari dzavaidya vose nana Chiwenga ngadzitokwe. Vanhu ava nemhosva yakanyanyisa. Vanhu vose vavakauraya ngavavabhadhare. Hatidi kuudzana nhema. Ndakambotaura kuti Mnangagwa mwoyo wake haasi munhu wakagwa hondo. Zvino nhasi mava kuzvitaura handiti kuti haana mbogara aenda kuhondo. Mungaisa bere muchirugu chamakwai. Hazviiti. Mnangagwa kubva kare makapa makaita mistake. Mnangagwa akauraya vanhu kumaTebeleland ari mukuru wesecurity. Painzi kukura undi paya. Ini ndaifunga kuti pamamura pachaita mumwe anotaura nechiNdebele asi hapana. Macomrades, ngatimukei. Mukai imwe kutanga macomrades. Mukai simukai. Ndimi mune dambudziko guru imwe vanhu. Sezvo mazviona. Ini handifungi kuti matauriro amunoita. Ini handidi munhu ungotaura pasina action, macomrades. Mr. Geza, Baba Geza, Baba Bernard. Handidi munhu ungotaura pasina action. Ini handikangamwe. Saka ndichitotsigira izvozvo nhasi. Ndakangova ndataura kuti Mugabe akatora mukadzi wacomrade. Munozviziva imwe. Utungamiriri hwepi hwokuti mutungamiriri anonzi mutungamiriri wenyika anotora mukadzi wemucomrade. Umwana mudiki. Umuita mukadzi wechadhira mubedroom make. Woburaya vanhu kuti vachivaudza kuti munoda kupindira pamuchadho wangu muri vanani. Achitumira vana vadiki kuuraya madzikoma avo, vana kuuraya mabereki avo. Izvo mukatarisa vanhu vose vanourawa vaurawa naMnangagwa naMugabe naChiwenga ndio vauraya vanhu. Asi vana ava vauraya vachituma vana venyu kukuuraya iwe uri comrade. Zvoreva kuti udii?
dambudziko randakataura kuti mazimbabwe havadanani zvakataurwa naTF Chiwenga. mazimbabwe havadanani, vane mweya wakaipa. Mune mweya wakaipa makomrade, handidi kuvanzira. Mune mweya wakaipa, hamuna zvamondiita. Mune mweya wakaipa makomrade, mweya wakanyanyisa kudipa zvikurusa. Toda kuudzai shuwa, chinjai maitiro enyu makomrade, chinjai maitiro, mubve paubhinya hwenyu, mubve pamweya wakaipa. Ndatokuudzai nhasi, asi ndafarira kuti mazotaura zviripo. Mukomrade haana kana imba, akanaka imba yamazen'e inenge ine chihwindo chiya china mahwindo, china magirazi, kana girazi 1 iri bedroom rakomrade. Sitting room inenge isina kana hwindo. Makomrades, muri vanhu rudzi. Saka ndichitaura muzimbabwe hamuna vanhu. Munodarikwa navanhu veMozambique. Kana veMozambique havaiti zvokutambiwa navo. Makomrades eZimbabwe. Imwi indai inga munanga muzoti sunga. Maelection munataura nezvawo akabirwa aya. Isai Chamisa ngaende pachigaro chake. Chamisa ngaatore chigaro chake. Akonewe. Hapana fanirwa kuita maelection ungobvisa munanga ungopinda Chamisa. Fanirwa kuita maelection kutamisa mari. Vanhu havana mari, vana chavanodya, vana chokupfeka, vana chokubata. Havagezi makomrades, vanhu vana venyu havagezi, havaendi kuchikoro. Vana makomrades is the worst people vanotabhura kudarika vana vasiri vamakomrade. Nokuti makomrade acho vakadhakwa nemweya, hata savakasurigwa naMnangagwa naMugabe. Pamberi nezano muchitevera munhu achiita zvaanoda, makatarira. Muri vanhu vakaita ende ndawa muchitaura chirungu. Mataura munoita chirungu zvanzi makadzidza, makamuri mafomu 4 vamweni, vamweni vari mafomu 2, asi hamuna pfungwa. Nani mbokuvanziri makomrades, ndokuudzai fair kuti hamuna pfungwa. Munoti makachibata kuite tsvi, muchiti maibata muchipa munhu nyika asina kana mbogwa hondo. Muri useless makomrades emuZimbabwe. Muri useless, makafa kufa kuti free. Bye bye.